Ndanga ndichikumbura kumbokuitira detembo rangu rinonzi Nemamiriro Akaita Zvinhu. Shuwa Nemamiriro Akaita Zvinhu ungatondifonera uchiti hatisangane paChicken Inn sokuti muAfrica Unit Square mumiriki. Nemamiriro Akaita Zvinhu ndiwe hako wadai kuvhura chicken slice yako mukombi. Isu tisu tokuvara nehwema hwenyama iwe uchipesanisa shaya. Vakuru vakati muroyi-royera kure ndiwe hako wadai kuroya vanhu 17 nevaviri vagere pakadoma masikati machena kudai. Nemamiriro Akaita Zvinhu ungatochenama uchibvunza kuti nhasi todla nei. Todla nei? Iwe uri kutodla zvako. Mbuya nehanda vakati mapfupa angu achamuka. Akamuka zvinenge zvatinakira nekuti topukuta toisa mupoto. Nemamiriro Akaita Zvinhu aya ungatoti wakwanisa kutiza wodzoka. Naigwegwerere mukoma kudzoka shuwa, kudzoka pasina kudana. Nemamiriro Akaita Zvinhu ungatoti tucha uchiti dig deeper. Nhasi ndopowoti dig deeper isu, asi pamaifushira moga. Nemamiriro Akaita Zvinhu unganditi ndiswere ndichiita hashtag, asi parinonyura zuva ndenge tichiri nezhara yangu dzingori hasha dzega. Nemamiriro Akaita Zvinhu hamungati imi mave kurambidza kutengeswa nekupfekwa kwebhero. Isu vana todlana tisu tofamba takati khadada kushama, imi makasimira zvenyu. Shuwa Nemamiriro Akaita Zvinhu ungafa pakati pemwedzi here nhai mwana waamai. Tokuchema sei, tokuviga sei ivo vanotengesa makofini vari kuti havasi kutambira idzo mari itsva idzi. Mamiriro Akaita Zvinhu ave kuda hushingi, ave kuda gwinyiso, ave kuda munhu anoona mukana pakati perima, ave kuda munhu anorara akavhura rimwe ziso zvose nemhino nekuti vanogona kubika wakarara. Mamiriro Akaita Zvinhu ave kuda munhu anoti akahwa pasuriyo anobvunza kuti zvamadla mazviwanepi nekuti kusura kuguta. Mamiriro Akaita Zvinhu ave kuda vanoona, ave kuda vashingi. Mamiriro Akaita Zvinhu chikuru kufema. Ndatenda.